Murisei vadiwa vateereri patch pamwe ndinokuchingamidzai zvekare mune imwe episode yema-secrets nema-confessions. Zvisinei, regai ndipinde straight munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode. Hi Tete, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Inini ndiri musikana. I can say kuti ndiri musikana because handisati ndakamboroorwa. Ndiri musikana ane makore ekuberekwa anokwana iwo kuita 32 ekuzvarwa. Saka zvinoitika kwandiri ndezvekudai. Tete inini kubva ndiri mudiki ndanga ndiri munhu ane problem yekuti ndikasvika panhu pane mvura yakawanda ndainzwa dzungu zvekuda kutowira mumvura chaiko. I remember this other day ndakati tainge taenda kuholiday kumusha, so kwainge kuchinaya ndokubva tazoti time yakwakadzimuka. Ndiri munhu anofarira nature sterek. Ndakabva ndakumbira vamwe cousin sisters angu vainge vachigara kumusha kuti vandiperekedze kurwizi. Ndainge ndichida hangu kumbonoona rwizi, just kungoona nature, ndobva ndadzoka. Tete takati tichisvika kurwizi kuya takabva tagara nechekumatombo ekumaware nechekunze kwerwizi. Handina kunge ndichida kuswedera mudhuze because dambudziko rangu ndainge ndichiriziva. Takabva tagara nechekunze kwerwizi hedu tichitandara tichitora matombo tichipotsera mvura. Ndainge ndichiyeverwa nekuvarairwa ndichiona hangu mafashamo emvura yainge ichiyerera. Ndakazongoti all of a sudden ndakagara ndine vamwe I screamed. Mushure mekunge ndaona mudzimai anga akaita mutsvuku ane vhudzi rakareba riri reblack rainge richiyerera richisvika muwaist muno, but ainge asina kupfeka. Mudzimai iyeye ainge angori nemashizha anga akavharisa mazamu ake, akangoisa mashizha pamanipples apa ainge atori nebesu rehove. Saka mudzimai uyu ainge atori pamaziware, ainge atori mujinga merwizi because isisu tanga takagara nechekunze. Mudzimai uyu akabuda mumvura aine machira ainge ainawo, machira aya anoita kakuvaima so achinanika machira. Saka mudzimai uyu akabva aramba akagara pamatombo achita kunge munhu akadziya zuva, akaisa besu rake mumvura akanditarisa. Time yainge akanditarisa ainge achindidedza nemasigns, achindidedza nemaoko. Apa inini ndainge ndichitya kuenda, apa ainge achismaila achindisekerera. Time yandainge ndichiramba kuenda Tete, mukadzi uya akabva angoita kunge apinza ruoko rwake mumvura ndokubva abudisa jewelry, ma-earrings, then nema necklace ainge akabata. Apa inini ndiri munhu uya anofarira zvemucheno. I don't go around ndisina kupfeka jewelry, azviti. So ndakabva ndatanga kuva attracted to the jewelry yainge akabata. Moyo wangu wanga wakuda kutoenda ikoko ndichitevera. So my cousin sisters angu vakandibvunza kuti where are you going? Ndakabva ndavaudza kuti hamusi kuona here mudzimai uyo mutsvuku akagara apo, she's calling me, ari kuda kundipa something. Ndipo pavakabva vati kurumidza, dzoka, don't go there. How come kuti uri kuda kuenda kumvura kune munhu wauri kuona iwewe wega isisu tisingamuoni? Vakabva vandikwekweredza ipapo ndokundibata ndokubva tatanga kufamba tichidzokera kumba. Ndakanoti time yandakanosvika kumba Tete, ndakasvika mumba I really wanted to rest because I was feeling so very tired. Ndakati ndichingonoisa musoro wangu papilo kuti ndakuda kurara. Ndakabva ndanzwa ngoma nemhururu zvainge zvichiridzwa. Pandakanzwa ngoma idzi nemhururu, I called my cousin sister ndikamubvunza kuti ndekupi kuno kuri kuridzwa ngoma. Akabva ati ngoma uri kuinzwa kupi? Ndikati ndiri kunzwa ngoma kusaidi rekurwizi kwatabva. Akabva anditi unopenga iwewe, hauna kukwana. So my cousin sister akabva abuda ndokubva vatobuda vese, umwe achienda kuhuni umwe achitoenda kunochera mvura. Ngoma iye ndakaramba ndichiinzwa Tete zvekuti ndakasvika pakumuka ndikada kunzwa kwainge kuchibva ngoma iyi kuti yainge ichibva kupi. Ndakamuka ndokubva ndatanga kufamba ndakateerera.
very very attentively nenzeve dzangu ndichitevera kuya kwainge kuchiridzwa ngoma nemhururu. Tete ndakatevera ngoma kusvika ndanosvika padziva riya ratainge tiri. Ndakati ndichisvika padziva riya ndakatanga kunzwa ngoma from a close position zvekuti ndakazotanga kunzwa kuti ngoma iyi yainge ichitorira mudziva mumvura chaimo. Time yandakaramba ndakamira padziva ndakabva ndaona vasikana vakabuda mumvura vainge vakafanana nemudzimai uya vanga vari half human uku vari half fish, uyezve nevamwe vanga vakaita varume vachiridza mhururu as if they were welcoming me vachinditi huya. Tete pandainge ndakamira ndichida kufamba kuti ndinde kwavari ndakanzwa makumbo angu achitanga kurema zvekuti tsoka dzangu dzakatonetsa zvamuchose kuti ndinge ndichidzimurudza ndichienda ikoko. But zvisinei semunhu ainge asingachakwanisi kusimudza makumbo ndakakambaira. Mushure mekunge ndakambaira ndakazongozviona ndava mujinga medziva, vanhu vaya vachindigamuchira vachitondibata maoko vachinditi pinda. Ndakabva ndapinda mumvura muya ndokubva ndatotanga kutotambawo ngoma ndichiimba, but language yainge ichiimbwa ipapo ndainge ndisingaizivi kuti ilanguage rudzii, but ndainge ndichiunderstand. Ndadaro ndakabva ndatorwa nevamwe vasikana ndokubva vapinda neni pasi pemvura vakandibata maoko. Chakandinetsa ndechekuti ndiri pasi pemvura ipapo I could breathe, I could do everything zvandaikwanisa kuita ndiri panze pemvura. Ndakavatevera vasikana vaya ndokubva ndaenda navo pasi pemvura paya. Takati tichisvika ipapo I saw a very beautiful place yaita kunge a golden palace yanga yakanaka. Kwainge queen ainge ariko ikoko. Ndakati ndichisvika ikoko tete ndakasvika ndikapiwa jewelry yandakapfekedzwa. Ndakapfekedzwa necklace muhuro ndokubva ndapfekedzwa nema earrings panzeve ndokubva ndapiwa newig imwe chete yanga yakanaka, a very beautiful and nice Brazilian yandakapiwa ikoko. Ndakati ndichibva ikoko vasikana ivavo vakabva vanditora zvekare ndokunomira neni pane umwe murume. He was very handsome and gentle muchinda iyeye, but anga ari half human half fish zvekare. Ndasvika pamurume uya akangobata ruoko rwangu rwekuside kuleft ndokubva aburitsa ring yainge iri mumaoko ake ndokubva andipfekedza muchigunwe changu. Vasikana vaya vakabva vapururudza ndokubva vandibata ruoko umwe uku. Inini ndiri munhu wekuti kuswima handigoni, ndokubva vandibatirana ndokubva tafamba tichidzokera kwatainge tabva. Ndakabva ndanobuditsiwa mumvura muya ndakapfeka bvudzi rainge riri mumusoro mangu uyezve nejewelry yandainge ndinayo. Ndakabva ndaburitswa ndokubva vandibhabhaisa ndokubva ndatanga kufamba ndichidzokera ndakatanga kushamisika kuti bvudzi randainge ndinaro iri chii chainge chamboitika, because patime iyoyo pakaitika zvimwe zvinhu zvandainge ndisina kunzwisisa. Ndichiri pakufamba kuenda kumba ndakazosangana nema-cousin sisters angu nana amainini vangu vachitotevera kurwizi, because vaiti ivo vakafamba vachironda matsimba angu uyezve kubuda kwandakaita havana kundiona. Vese vakaratidza kushamisika vachindibvunza kuti naiwe ko kwauri kubva ikoko wig waiwana kupi? I didn't reply, handina kukwanisa kuvapindura. Ndaiti pandaida kuvapindura mumuromo mangu maibva masunga zvekuti ndaitadza kutaura kana kuburitsa mashoko zvamuchose. Fast forward takazoenda kumba, hapana akamboita hanya nazvo. Since inini ndanga ndiri munhu aigara kutown, they just assumed kuti maybe zvinhu zvandabuda ndakapfeka. Ndakazoti ndasvika kumba ndichinorara paya ndichingonotanga kuti ndakotsira ndakatanga kurota ndiri kumvura ndine vanhu vaya vandainge ndiinavo zvekare. Zvinhu izvi zvakanditambudza nekundishungurudza kusvikira time yandakazononzi ndadzokera kudhorobha uko kunova ndiko kwandaigara. Ndakangonoti ndichisvika kudhorobha kuya tete ndakatanga kuzarwa nevarume zvekuti sometimes pamwe pacho ndaitozongoita zvekunzwa nemakuhwa kunzi ningi naningi vatoita zvekurovana chaiko, but mukurovana kwavanoita vanorovana, but kwandiri inini vanenge vasina kutombokanda shoko zvamuchose. Saka tete zvakaitika ndezvekuti panyama yangu inini pane mweya wegwezvo uripo wekuti nyangwe ndikataura nemunhu rume nyangwe asingandidi anotondida chete, but it's not like kuti
handine zvandakaita, no, but mweya uri pandiri ndiwo unokwezva varume. Ende uyezve murume wega wega wandinoita come across, handina murume asingandichengete. Murume wese wandinosangana naye, whether angange ari a guy or ari a married man, anotoita take good care of me. I don't know why, but marriage chaiyo kuti ndinge ndichiroorwa, that one I know very well kuti inini handiroorwi and I will never get married. Ndakambodanana neumwe mukomana tete ainge achida kutondiroora, atounganidza mari yekuti ange achindiroora tikasonesa majavha and everything, but all of a sudden mukomana uya akazongomuka akachinja achitondifonera mushure mekunge kwasara 2 days akati we cannot proceed with the program. Ndikamubvunza kuti why, akati ndiri kutyira upenyu hwangu, I'm in fear of my life. Zvinhu zvandasangana nazvo azviite, iwewe utori nemuridzo wako kudhara, saka ndikakutora inini ndapromiswa kunze ndichange ndichizourawa. Even sometimes chero ndikasangana nemunhurume zviya zvekuti we spend time together tichipanana love chaiyo, unotonzwa munhu uya ava kutotaura kuti let me go, pane zviri kuitika. Anogona kungotanga kupera simba, kuita dzungu zviya zvekuti munhu anenge asingachakwanisi kuzvikontrola uye asingachazivi kuti chii chiri kuitika paari. Saka inini tete life yangu ndiri munhu akatopikirwa kuti hatomboroorwi. Ndakamboedza kufamba kumaprofita kuvanhu vanobatsira, they always tell me the same thing, vachiti njusu dziri pandiri dziri very strong. Basa radzo kuattracta varume uyezve nekuattracta mari. Varume here tete, varume havasivi nhamo. Kungobuda pagedhe apa kutanga kufamba, ndinotsvetsvewa nevarume vakawanda apa vane mari, noti varombo. Saka ini ndinozvibvunza kuti life yangu ndichasvika rini ndichita upenyu hwekudai, because right now calculating my age ndiri kutoona kuti ndakura ende ndiri kukura. I think I need a husband so that I can build my family, but tete iko izvozvo kwandiri hazviko. Ndakatoudzwa kunzi ndakaroorwa kare mumvura, pasi pemvura, uyezve nditori nevana vatori pasi pemvura, kureva kuti I have a family in another world, not here in the physical world. Saka handisi kuziva kuti life yangu ndichasvika kupi. Tete kuzonyora confession yangu, it's not like kuti I'm bragging kana kuti ndinozvida, no, but ndiri kuzama kutsanangura problem yangu in detail. Vanhu might think kuti since ndiri kuti varume vese vanondida vanondinyenga, they might think kuti maybe I'm proud of that. No, I'm not proud, but ndiri kutotambudzikawo because munhu wese unozongoda munhu one wekuti unge uchizororera paari, nyama dzako dzichiwana zororo. Hakuna munhu akambofadzwa nekuti ange achirara nevarume vakasiyana siyana kuti nhasi una nhingi mangwana une mumwe. So tete handiziviwo pakuzoposta nyaya yangu kana pakawanikwawo vanogona kuti vange vachikumbirira mashavi awa kana zvichibvira kana kuti vange vachimatonhodza ndikwanisewo kurarama a normal life inoraramiwa nevamwe vanhu. Tete, I really want to get married. Ndakudawo murume mumwe chete nditewo vana. Please let me know kana muchinge maposta. I will follow in the comment section. Vadiwa vateereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section. But zvakaoma, zvinotyisa, but just thank God kuti unoziva dambudziko rako, unoziva problem yako. I think you should pray about it at the same time uchitsvaga rubatsiro. Inini hangu I have no idea kuti manjuzu anokumbirirwa here or what. I have no idea, ipapo handizivi. So kana paine vaneziva mu comment section, please reveal yourself, munyore mu comment section, or kana zvichida inbox kuri kuti zvakarebesa, you can come to my inbox mobva mataura neni. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi Auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige muise pakachengetedzeka, because nyaya yangu inogona kuzonzwika nevanhu vekumaraini kwedu kana kuti vanhu vanondiziva.
vakazondiziva vakazondishambadza. Zvisinei nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mudzimai ane makore 24 ekuberekwa. Ndakaroorwa tete. Ndanga ndichigara nemurume wangu uyezve nevanin'ina vemurume wangu. Saka murume wangu munhu uya wekuti anga achibuda achienda achinoshava then obva adzoka. So ndingangoti last week my husband akashayika kutaura kunoku I'm in pain, ndiri kurwadziwa, moyo wangu uri kurwadza and I'm feeling very very guilty. Handizivi kuti this guiltiness ndichazoipedza sei. Zvakaitika ndezvekudai, murume wangu ainge asipo, saka inini nemunin'ina wake we just started kungonakirwa kutamba chiramu tichivarairwa hedu. Saka zvakazosvika papoint yekuti zvakazongozvita zvega, I don't know kuti what happened. Then inini nababa munini we ended up kissing. Kubva zvatakangokisana tiri mugarden hazvina kuzoperera ipapo. Takazongoramba takungobanana takungoti tikawana time we just kiss kana tiri pedu toga. Pamwe pacho tinotomboita romance but tanga tisina kurara. So last week this other day tete I don't know kuti ndakabatwa nemweya rudzii. Inini nababa munini takazosvika pakuvaka bonde apa murume wangu ainge asitomboripo. Then takabva tazojimbikidziwa nemurume wangu takarara tese tichiita bonde apa mainge mutori mugarden. Apa isusu taitozviudza kuti pamba hapana munhu. Nyamba murume wangu atosvika kumba ndokuti gogogoi ana kuwana munhu. Ndokubva tirega ndiende ndinocheka vanhu kugarden. Ndokubva auya kugarden. Apa isusu mugarden hamuna chibage hamuna chinyi chirimo, mungori nemuriwo chete. Tainge takatorara kukona because taiziva kuti hapana munhu anombouya garden redu riri kwaro roga, ndingangoti riri mumunda. In fact murume wangu ndipo paakasvika ndokuwana garden rakashama ndokubva angosvikopinda. Akabva atongotiona tichitorara tiri tese nababa munini. Murume wangu akangobva ipapo akafuratira, hana zvaakataura. Inini ndakuziva kuti munhu atobatwa nemweya wekuita suicide. Akangonotora tambo tete ndokubva azvisungirira pamuti uri padhuze nepayadi. Akangobuda pachivanze ndokubva anozvihenga ndokuzvisungirira ipapo. Inini nababa munini hatina kuzokwanisa kuenderera kumberi nebonde redu. Takabva tatomirira ipapo ndokubva tachera mvura ndokubva taenda kumba. Saka baba munini vainge vachitya kuenda kumba because vaiti ndinonowana mukoma akabata demo kana kuti akabata banga achitoda kundiuraya chaiko. But ndakangovati handei, is your brother, he will never kill you over me. Takati tichisvika kumba we were surprised tete kuona munhu akaremberera mumuti. Apa munhu ainge abva kwatiri 15 minutes ago but ainge akaremberera mumuti tete akaita kufuta. Apa anga akutoora akutobuda honye kumakumbo nemumavoko umu nemumuromo tete. Munhu angangori ne 15 minutes azvisungirira but anga akutobuda honye. Ipapo bamunini vakabva vati yo, the situation is not good, munhu uyu afa akatsamwa chaiko. Saka vabereki vakazodzoka kubva kwavainge vaenda because vanhu vakuru vainge vasipo vainge vabuda. Vakasvika vakabvunza kuti nyaya yanga iri yei because shoko rainge ratotekeshera rafamba. Inini nababa munini hatina kukwanisa kuti tinge tichidudza. Takangotaura kuti tabvawo kugarden ndokubva tawana munhu akazviremberedza akazvisungirira. Pakazodedzwa mapurisa ndokuuya munhu ndokusunungurwa. Ndokubva bhodhi yatorwa but already bhodhi yanga yatova nesmell nechekudhara. Nanhasi ndinongozvibvunza kuti why munhu akati azvisungirira mushure me15 minutes munhu akutotanga kutobuda honye already akutonhuwa. Kune kwazvakamboitikawo here, even kuvigwa kwake chaiko kwakanetsa. Saka akazoti dhei rekuvigwa tete pakutanga guva rake rakacherwa ndokubva pabvujuka mvura, pechitu pacho rakanocherwa ndokubva pabatwa ruware. Pakazongoitwa chivanhu rechi3 parakazocherwa vanhu vakabva vati vachingochera vatori muguva kwakangobva nyoka dzakangobva from Norway dzichitatanzana ndokuya ndokuwira muguva muya. Nyoka dziya ndokubva dzatanga kuita bonde. Vanhu vakatarira dziri mugomba muya. Vanhu vese vakashamisika vakati izvi zvine chirevo chete. But inini nababa munini takangosunga chisungo chekuti hatitauri, hatina watichaudza nyaya yedu. So kana nanhasi tete ndati ndizopupura pano nyaya iyi but hakuna munhu wemhuri anozviziva.
murume wangu kubva musi waakazovigwa uyo up until today, every day anouya achivhura door achipinda muimba medu matinorara osvika ogara pakona remubhedha. So far so good, hana mashoko ati atanga kutaura neni, anongosvika ogara mumba pamubhedha. Inini kuti ndichiscreama kana kuita noise kana kuudza vanhu, ndinotya kuti vanhu vanozondibvunza kuti iwewe uri kumuona wakamuitei. Tete ndo confession yangu. Let me know kana muchinge maposta. I will follow in the comment section. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Hyde. Like I always tell you guys kuti guys, siyanai nenyaya dzechihure idzi, dzine makuva pasi. Respect murume wako and respect yourself as well. Nekuda kwekuti vamwe vanhu they are too weak, vakangobata kuti mukadzi ari kuhura kana kuti murume ari kuhura, vakutogumira zvokusvika pakukomita suicide, ende mweya wake unozongoramba uchikuteverera iwewe mukurarama. You will never find peace. So vadiwa vatereri, tell us what you think in the comment section. Please don't forget to comment, like and subscribe.